tichiri pano si chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana kurebera Oshomoli ndave kudodemba kuti ndakakuburitsira chi apa ndipo pandakadeta dzungu risina basa rosapa kwenda hafuti bedza kochimbonipoka fonzo yako sha ndobhesera mhodzi yangu meseji yezvo handidini uruda kuti ndigosungwa manje ndichinzi ndiri kudanana nechana chitoko handidini habazi kani ndachitokuda kuwala inozo ndakabuda mukati vasazoramba wari waridhi maiziye warisiyeiko handiti mangwana uri kudodzokera kumba kwenyere nhaiwe Oshomoli wadoswera muswere wose wezuva usipo panapa asi hauna kana sendra wadouya naro wopedza ipapo wondidlira chikafu changu aiwa bodo wangu mbandipa nguva kana ndikutsanangurire kudokupa nguva yekudotsanangura ikoko ndiko kwadotisvitsa patiri pano muzuva ranhasi ndaifungeiko inini kuteerera munhu akambondibira pokutanga Oshomoli idokasika kudonditaurira kuti munhu wawakadoba naye mari yangu ndiani kasikativoni ukadorega ndiri kubva ndadobaya foni yangu iyi izvezvi ndodofonera mapurisa kanipedza mana wedaya iyoyo iwe ndadoti kasika kudondiudza uko unofunga kuti ndiri kuita zvekutamba newe here ini ndisabhineji kani izi sibhineji ndiani yeye ndiri kwabhabhuniso bedza rinogara mumhiri musodhoma medu saka pawaidoti uchaita kuti adoburitse mari waidorevei nhaiwe ndokufambira nyaya yacho iziya nhasi ndachifunga tachasvika kwandandirobuda musaga weziya bhati hako kutoriwo nemanga mapenzi anga chidhomuka futika zvoita hamanje manje vachatodonha futi munhenga weziya ndotombokuitira dhululu bhati mangwana mushuwa anobatika chete imbedza kuita peshenzi kani bedza handisi kana umbodokuhwisisa ini saka uri kuswera kupi kwauri kuti achadouya odobuda musaga yega ungambozvinzwisise bedza iwo ndipe 1 day chete waiziya uona mangwana ndo risina gibhi rako ka wobva zoti hama doko havako kana ridedza ako risipo wobva ridedza hapana oright ndazviwa chienda unovata uko ndava nehopeni asi hauvone kuti usiku kani iwe saka unondivharira awezere iwewe saka kuti iwe masemtima anezura ona kumahwela here ukona iwewe sha ukona inini kuradharadha kokoyi aiwa handidi kuita misteki kechipiri uona kuti chimuzukuru usaramira life yekudhanza vanhu vachati chiwaiziya vanhu vari kutotaura kuita kudzimba dzavo ikokwaziya hapana ana anombofa akahwela kuti iwe kuti ane zvei iweweka iwe ndibvumidza 1 day chete ndingokulaina zvanhasi chete tikamuka mangwana waiziya ndakanomudana ndubu totonge pasina yakambobvira itika ndobvisa here dzangari iwe bhebhi kani ndobvisa oright idobvisako asi ngakaveke kuguma handidi zvokuhotadza kupinda denga ini wakutaurazve dhululu pane chinhu chimwe chete chichanditsvadzisa kupinda denga imi amai vagreshimbi imi pasta kaningirikini muchanditsvadzisa kupinda denga imi amai vagreshimbi muchanditsvadzisa kupinda denga regai vazoti mweyo tsvina pakuda kanzuru vauya kuzoklina wanga uri musi wechina uri benziwe hanti ndiri benzi rawe haini zvaoshomore zvika ndabva ndeta kusaya ino varume ndeta kutandira papi chebo kumutsvakako ndichiita kuzvisaya ini handina kana kurara nhasi unomboziya ndichifunga kuti mwana wangu pamwe zvezvo atobatwa nemabhini akadamburwa musoro akanochekereswa nemabhizinesi evanhu chiregera ureketa uchida ndoboshomori asi wakazviringa chakandipika ushomori havarume soka ini handizive ini kushamwari dzake dzekuchikoro dzese handiti taenda here asi hapana kana chimuko saka ndatonowe ini handichatozivewo ini aura homa pako warume unozvara ai harare nakiki bhadhasi wamwana wawaijambisiwa muchikoro nokukona achibva giredhi 1 ondisiwa giredhi 3 achibva giredhi 3 otukisiwa pekare oenda giredhi 5 apedza okonetse pekare otukisiwa obva atoenda giredhi 7 achindodando kusvika akusekondari pano zvikazera roshomorereka anenge atonodhigiri kana rorowo kana ropolitical science weduwo ndo kundotatira musango nyangwari paumba pacho paripa kana chipodziva icho anobata chisvinu chinoseza haidi hwii idi gogogo hatibhirwei uko musade kutinzwa apa mwana anoita useza wei muchigara makamugara bhamba mutikwanire uko abe murume wako iye uri kutaura nayo chidandi uyu ndikachongeba uyo washomore murume wazwa yowe kwavabvawo nekupika vanhai asikana wabva nokupiwa ina iwe pwita dziudzinyanya iwe wandimorodza ndokumorodzai kuita sei kwachona muchipinda muchiganhira nyaya musiri kutomboziva kuti yabva nekupi chii chandokumhoreserai chachona pakadaro ipapo vamwe vanhu makazvariwa nopaiwe imimi kuita nenge wakaita zvekusviniwa pakasungumota kudandi
kana nyange dai ranga riri zino ndaichengeta paini zino rinorwadza seveso ndaenda kupepeta kwakamukosi kolizuliwa ndakusvipawo shomore. nywe kuita sei kwachona? neniwo ndakusvipa emai Bridget. Munofunga kuti ndimbori nebasa nezvekunzi hetete here nyini? Makandipedza rudo kare kare asikana. Manzwa ka Ingiribheti, ukuzwa zvikureketiwa nokahuleka kwaka kagoreze ndisati ndakakhazaura nompama ndikakalowa kanopfaka kanenge kali kutozvihwalirawo zvakene. ai kwendikukwana papiko zvanguwo ndirekei zvangini. iwe amaiwawo shomore imbonyatsondinyepa tese tiri wakadzi shamwari, women to women. Murume wako wakamujisei wakamujisei tinyepe tikuenda komurutsisa palibe munhu akakwana akadandiba. handina chandangajisa Ingrid ini imhosva rekuti ndiri romantic saka ndodiwa nemurume. Maziritan soja munonetsa stereki dzenyu dzimba makaputsa kudhara ka ezvinezvi mapamisheni ekuda kuputsa dzedu dzimba. Muti nyara asikana manzwa ka siyanai nelife yangu. Wakambodzokereko iwe karo iwe sabwayo ana maika akagezeba kanita kunuhwa kuzuzu kuti fesi kiita unge chichura zvachene neyo huma yakabovhoma nenge yopedei. Wakalekerei kundogara kuchihureko wanga watizirayo wakambodzokereko iwe iwa handina kuinga iwewe wanzwaka. Imimi makadzokerereko kuchihure kuSouth Africa kwamange makaenda ikoko. Murume ndewangu uyu mai mwana musaita kunge munodanana nehanzvadzi. Kana pasina zvakakosha zvamainga panapa endai kumba kwenyu manzwaka. Waguta kunyaliwa amai oshomuri mboya pano nipokutoambishana uya pano shamwari. Ukuona zvoita kamatsabidi hora mukadzi wangu kuzvoonaka alibe kupfaba uyu akataura zvaanoda pafoni uyu ndiri kuSouth Africa kuzviitisa bakani ndiri kuda kutomudzokorerapo kare. iwe ndokukuinza wazwaka wakandomuguma chete ndokukubanzura enda kotora mvura uko. Palibe mvura yaari kudaba uyu kuzviitisa bakani kutaura chihure changu inini achindituka pafoni. Ndatomusira basa rangu kumba uku kuti ndiuye ndimubanzure chete agogure ndiri bezera namahure akaita saiyeba ini izvo zvitsoga zvinenge mpendo ngatizvibviwe zvedisu. Baba ndinoya pamberi penyu muzuva ranhasi ndichichema kwamuri mambo. Ndinoziva ndimi Alpha ndimi Omega. Baba munoziva kuti mhuri yedu imi mhuri yainamata zvikuru. Baba wangu was the first black evangelist kamuno munzvimbo yeSodoma. Vakaita kakuti vanhu vese vaifunga kakuti hazviitike kakuti vatema vega vangatenda kuchange kuine kamwe evangelist wechitema achazobudirira kamunzvimbo inoyi yeSodoma. Baba uyu arada kushingwa zvikurusa uyu chochangiri kubaka reyo iyi tone baba zvatinozongoita tozongoita yeduka asi kuziva kakuti muriko baba totozviziva asi handiti ndimi futi here makatipa njere mukatiudza kakuti ayewa taisava wise muklasi kasi pakutsvaga tiri city class mukati saka nhamo ofu shift focus ka good life uya spenda madollars saka tiri kushandisa njere idzodzo baba kutsvaga mari nichehuirika kuti tikwanise kurarama. Ndinovimba kakuti muchatiregerera. Sebineji chichama chako ndachinzwa mwanangu. Amen baba ndiri kuuya kwamuri ndiri handinochinzwa futi izvozvo ina handisi mwari mugenga wangu ndiri messenger waiziya ndatumwa waiziya ndabva kusaidi uku ndari shoko kwauri muna mato wakanzwika mwanangu usazvishamisika kuti vhoisi rakaita seri munhu unoziva pano panyika ndo zvatinoita isusu vatumwa waiziya tainoshandisa vhoisi remunhu wana unoketa kuti usanyanya kutya stereki noti naro tanga tora mutauro wemusoro kwedu kudenga koka totaura kana spanish guys unozozvinzwa here takano salute takano arinote takano gracious takano signorita takano gringo. Kwete mutumwa wedenga ka ndanzwisisa zvamuri kutaura. Mauya nemeseji yekuti kubva kumusoro kudenga naye meseji. Sani uneraki waiziya nekuti tape mafrad unozomboitaka waikonotosanduka mugeno matori panyika panapo waiziya vatanzi iwewe manje ukaguya pamberi pavo mukuru woriorora matadzi ako ese ukubva waregerero saka waita soka taura nyese wakaita mamadzi mashoma achangodarika uye unobva waregerero usaita chaunosiya waiziya. Zvakaoma komana totangira papi kwenini. Ndiri kuuyawo pamberi penyu babaka ndakatadza kushandisawo kanjere dzamakandipaka asi kuba handiti saka ndakatadza pana amai vekuna nagarariya uko aminoti zvishuwa kuti vanonyatsogara kupi vandakavhara 15,000 ka ndakaita chitadzo chihombe baba ndakashandisawo kamwe kakomana so kanonzi ushomole katsukunya ka ndikabva ndakavhara mari yacho ndikashanda futi imwe mari nerimwe benzi rinonzi chikombera ka ndikabva ndarivhara. Baba I can't say I'm sorry. Ndakangoshandisawo kahungwaru hwangu
ndokumbirawo ruregerero baba. wakatobhaizazvo saka kutofanira kufunga kuti zvakanaka here izvozvo kumbira ruregerero ende futi ka ubva tora imwe yese yawakaita nekuti mafundo anga kusadhukuka hakuna kumira mushe mune bande mukuru. Kune kumwe muchinda futi kaizvita musaladi aibuda nechipanazareti apo. Aiwa iyeye ndakamushinga zvekuma 25,000 ikokoko. Ende amushuwa kwaari ikokoka ari kubvumwa kakuti zvishuwa uye kuzozungaira kamusodhoma. Musodhoma zvagara akahamudhomu. apa sani uri kukumbira ruregerero here kana kuti kuganza ndiani nani? Sorry, alright, ndakabhaisa. Alright, ko kumujolo kwakamira sei ndiani nani? Uko ndinodanwa ndichidayira kaini. Ndiri manyenga vana chaika apa ndiri panapa. Ndiri kudanana nekamwana kanonzi Mabricho. Aiwa kakokanzwa neni. Kakondro kutoda kakukafonera kana zvaizvizvika ndichingobva munomu. Alright Sibhineji mwanangu, chinoita musoro wako katatu pasi zvine simba tione Sibhineji. Zvakanaka mambo. Right, ndikuvaye zvaweziya masini ese ndasevha mufoni weziya marekodhingi wachoka ngwaraka mabude ndakaenda. Eish, but ndamboda kunyumwa mani. Hei, ushomolesoka. Pangu papera varume. Shit, ndavarayirwa sei kwenini? Kuiko kakabuda mujererini. Machewe zviri sese kugera hako wega panapa ndokwasa here kukujoina. yesaya bho mafundo anga hapana kana 1 chakaipaka tikorai zvenyu pababa maiziya. Bho wena ndimi kainyika mukungu mwenyu draft biya marombe apa pasaidi kapane rezvimumu muiri. Mudhara rezvimumu mukuita sei kwacho nhai akomana? Iro kaigo renyu rapo but anyway rega hangu ndicheka end order rangu ka because kana mari yachona yakuwanda ka zvopedzera zvakubohwa mani. Mudhara usaite faninga so iwe wanditika kuwandirwa nemari here uku isusu takatoomerwa nezvinhu kudai so. Ndimi timu riri kubamana yemuno musodhoma imimi muchinotengesa kunana gorogota uko nekunana galariya handitika ndazvozvibata so. Iyo mufana iyo seko usikagona kusefa mashoko ako iwowo indau ichitafanika so mani unoziva kuti unoona kunyurira nyaya yako iyoyo uri kuziva kuti ndangoti ndingagara soka ndendisati ndidetika pangosvika mumwe mugenga so ndakatongovarerwa zvangu handiti ndobva atongonditi waya ziya kuti kandowaya chini ndataza kutozoparadza izvesori iwe chipurunyenye uchaka necredit pana vadi vomwe nasahwira wangu zvangu. yesaya ndaitozviziva kakuti ngirozi kudhara yakanorohwa nearoko handitika sori zvenyu kavaroi vese nenzenza vese vanga vachinditarisira pasi handitika ndiko zvinoda kuudzatsa manje kamakati vaya handitika. Mukoma hameno kana zvichikwanisika ka sezvo mataura kuti mune musvebhene wakati maiziyaka munogona kungosota zvenyu kakari kanyama maiziyake kugocha pedu paipai takadita sei takadotsengerera maibata. Izvozvo chete uri mupana wangu aiwa utononoka wataura uri kuda nyama yemari manje kangurodze muno mudzenyika dzose kodhvira chinhu wanika kuti kandidzedzika dzikuiswa madhimoni kwarigoni karasti ye. Makuru wanika timu rinenge richitorwadziwa waiziya zvosaka muchiona richitaura masasi enyobvu pedu paipai but ndogara ndatongoribatisa feya kakuti aiwa hanguro yakagochwa handisi kana kutozombosiya maiziya. Sori zvenyu mukomaka ndakuita sendinokudzosirei kumashure mbichana hamuna here tumasenzi kamukoma wangu twatangotenga tutumagaka mambishi maiziya ndituma onyeni twachonaka twakachekwa tumaringi kuita American gurashi chaiyo maiziya. Ukureva American gurashi kaiwewe ndakadya zvisingaite pakinchans apo paDRC ka vati ndedza kuti comrade wasilika ka woza ndaivabhumutsa ipapapo. Ezve ndokuti tioneka ingaya ndonye yacho yatiputsora nezvainhai mudhara mukutoziva zvinhu zvenyu ka mutoziva kuti panotoda tumadomasi tumbishika twakachekwa tumaringi then tobva taisa maonyeni iwo ka ndofanira kufamba niwo mhani iwo but manje ka inini handidi kuti ndikafamba nemunhu ka kana ndaa kubhumutsa vanhu ka anozoda kundidzora unoziva kuti inini pandii panapa ndona kurompa kanovira kwakadaro. Saka tasangana kamudhara nekuti inini ndinovhiringidza vanhu mudhara zvekudaro waiziya kana wakambonzwa kuti kune hondokondo shiri yehondo ka aiwa kunenge kuchirehwa inini ndini wacho waiziya saka tinenge tasangana kacombination kemarasta neverispo waiziya aiwa anenge ari ma1. Inini ndiri kwese manje mfana kuCIA ndiriko kuDEA ndiriko kuFBI fari kwachanya ndiriko kwafutika apafutika ndini mukuru wese ukangosvika chero ipi polisi ka ukangoti uri kutsvaka bomb disposal makaro ka hautombondishayi iwe chipurunyenye tisire kasongeyaye kwaselibhati kai kuti tanzi toda kumbogocha tsuro. Zvemafundo anga ndo plani yangu yandinayo maiziya ka hapana kana chinhu chine mari muno musodhoma sekawashi waiziya because unoona mapristi ese yakaya
anenge achiba mari yedu yemana iya yatinge tichibvisa waibata ka akanotenga mazimotikari avo, saka mazimota avo ese waya akanouya pachikombera kawash od the century ka ccwc. watononoka uchataurake pari kuda mari. yesaya nzikaika timu rangu ndianaka tisho kari serious meziya hauteki driving school kugesa maplace timu kana muchinge mazoraga kana uchida legit drivers license repapo chairo meziya tibate isusu hauteki driving school meziya tokuise madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanodha badness meziya zokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zvezve unenge uchiketa zokuti uchingosvika uchingorodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze meziya muno maharare cbd panamba 2 robert mugabe ofisi b2c meziya uyai titaure kana kuti munongobva womva meziya panamba dzedu dzanenge sapaskirina zapo dzo meziya kana maakuyaka muzazokanga kuti rodilulu meziya kana kokopina tombotomvera neamana